Ikogana korude. Robina mbamangusa. Ida mbama kume. Baba pano ngo idangwa za utume mumbongo chipama piro. Ndandizwe. Iko no rupepe. Rupepe iko no ruya ko bale pepe. Chito ja. Kana. Kana.
Pa, ndio sisi zvako izi. Papano. Papano. Chi. Unaitwa? Ushwa ndio shwa. Ndio shwa. Iwe. Iwe mkazi unachoka ni kumgani dawo eh? Sister. Morese yoga na woman. Ninga izo mtu. Naitwa Tariro. Musapanda kuona iso mchibuda hapo. Ndapanda tobuda ndichitomanya chako nchotera ndikatona toti apasina mumkana nchawana udarika wakadai. Andatozviona kuti apasina mumkana nchawana cheo. Mumbodikwa. Ndikuenda zvangu kwandakatarisa. Matari. Sister. Amantora mo. Auntora moyo chako muza. Yanzo kufarira sister muziyo. Kundifarira? Ndemashoko matatu andambokuchaura mashoma chete sisi. Aiwa makasununguka zvenyu taurai. Munoziva kuti diwa kumbodadisa. Handisivi. Muzi. Chindidai mugona zona zvishwa kudiwa kudadisa zvesho. Kana muchiti kudiwa apa muruda kuzama kutsanangura kuti kudi? Kudai chaiko sisi muzi utopinda pala kutese maona. Ndikwanisa. Sisi musadari. Handikwanisa. Mumbogara nani kwe? Andogara namama. Mama? Woman. Sachimbona zondiudza imi. Mobenefita ichipa kugara namai venyu. Aiwa makamira ipapo munonzi anini? Ini don't tell. Jairos. Mogara kupi? Shurugu moshanda kupi? Kuona. Alright. Saka mimi matuita sisi. Zvokuti mukanditora mukwanisa kundichengeta. Kutokuchengeta chaiko. Mai panokusora uchigara namai vako vave nemusha wavo wakafanirwa kuti wakuona. Sure. Unofanirwa kutozoshefura wewe shamwana. Ozviona? Alright. Saka iri bwani. Aparipo. Sure. Mana ngubvuma utakakunyara kuda mino chichokwadi here kana uchi. Aiwa ndiri kurevesa. Saka ndinazoziva sei. Ndakuda Jairos. Achimbonipoka kumana. Imi mazuva ano momboita sei imi? Achimbonipoka. Vai vero? Vero. Ya kuno. Masera sei. Saka mai vero. Untangara pasofa pasoro nyaro. Ndakanganisa lendo. Asi muruma ko kai. Ndizvozvo chaizvo. Muruma walipi? Ari kumboko. Like ndinodana yako. Zvakanaka Dana vamosoro chaiva. Kwakanaka here lendo. Kwakanaka kusandongesa ndatidana mwako mekuno. Zvakanaka. Mai vero? Lendo. Ndoza tisingadi izvozvo. Muri mwana here motuma kuchita gore rose? Venga zvikunyora. Nemana nekuziva kuti hatingosina basa kai nekuziva kuti ndonatocheba nepana baiwe. Bato Wasati chiuya. pamwapo. Ari kuuya vatuma. Moja basa zote na makatela yeti mno. Wazirumba mabe. Ndishokanisira musoro. Iwe. Ngarapita tsapara dzavezi. Unoya unopekera shangu inoshonda iniwo muno nende rushete risina shangu muno. Uya ukanipekera shangu muno. Sone iwa. Ngarapita shangu dzako. Sasa ngura ikosi. Fambisa, ndinoda mizvo.
masera semko. Masera masera. Mimi tapasira kuenda murume akapfeka shangu pamangu. Inde shangu. Sorry. Iyo mukadzi wako aripiwo? Asara uchirati. Indodara mukadzi wako. Yawasikuona wewe nemurume wako? Atatipo tinokudai ini. Iwe. Marozijera wandiri marozijera panapa. Ndimanya mukoma. Kunopedza zviri kuda panapa. Vari kuyera. Ina ndiri kutandikana vanhu vese. Kuti zvekupedza guru sevana. Kwemeti pangu chitareyo mwashi wenu vari Masira sele. masera. Uri kugara pai? Hausona muntu wagara pasi? Asi ugara apa? Gara apa? Hauna Zambia. Hana Zambia. Hana Zambia. Mimi Zambia. Musimi wana Zambia. Wana Zambia. Agara pasi nogara sei. Kodi untarisa. Ndiri zvekupinduka. Ndiri zvekupinduka. Ndatoka kuda kupindura. Ndiri zvekupinduka. Ndiri murume wako iyi. Right. Hey. Wagara pai iwe. Ndikura iwe baba fira. Wagara pai. Gara pasi apa? Hausona magara. Sorry. Isi. Hapo kuna super gazeri. Sora nigeria. Sora nigeria. Makola kukwiti kwa rendi manje. Magari sabana machana wala zori nyemba hii. Nai. Chokuta zi. Most na maybe rene simba. Nasi ndia. You want? Ini pana pandakati mabhatara mari yerendi ndechimbi. Right. Zvino manje ini zivu musatoti wani. Ndakareka zuva chivira muda kuti ndione kuti dzinyi dzishapo dzinobvunzei. Handipo kunzo. Chara kune mabvero. Utomutara divi. Ndakatarira baba. Zvino nhasi ndikuona nhasi muzowana wacho. Raakuvira futi. Musana ndipa mari yangu. Muri kungeni? Kati muri kungeni? Nyarara. Hasana taura. Ikosi. Ndati nyarara. Hasana taura. No nyarara iwe. Mukono nyarara makaita sekwe. Taura zvako mesimba. Paona zvinaro muno. Muda kuidzirwa. Ndokora dziri masimba pano. Mota ndiko dziri pasi izvozvo. Sokotaura ipointe toda kuende pamutapia mapoto pamuntu unonacho. Mungotaura pointe yenyama Right. shedi nakanaka. Ndichangani ndipe mari yangu. Mandi. Kutokura mchitaro norungu. Itaisa mai kudza. Ndipe mari yangu. Itaisa mai kudza. Handina tsana nayo. Ungatana tsana nayo. Uya akabvisa mwedzi wapera angasarire balance yechiwendi chete iko zvino wabvisa ndiye munhu Ana baba simba. baba simba Mukoma. ipo zvirendi yangu Renti ndinokupai mukoma. Ini zona ndinokumbodzinisa musa mukoma. Ndinokupai mari yenyu eri kumadzimba. Taurai kuti moiwana kuti zirume risinganyari. Taurai. Imaisimba. Nechimboita basa rokundishusha bana bana. landlord. Yarara. Ati wandidana munhu. Rekani taura. uri kuti newana kupera kumwedzi unazitiri wani wota kuti newana kupera kumwedzi unowapera wese wawana mwedzi mukasora bhezera pano zvendi Mukoma munhu yawandisa asi kumbira kuti ndinokupai dzimwe kupera. manje iyo haiti ndikati mbokusendeke pasaiti iyo haiti vari maivhero nabavhero Mari yenyu ndikukupai pane zvinhu zvangu zvandakatengesa. Sokuti ndikangowana kana kuva ndongokolekta ndotobika. hamusati makolekta kuti mari yacho Aiwa ndachiti ndikakolekta ndokupai. iwo sati vanokupai wajara basi kuti basa rokubhadharwa renti nemukadziwo vanokupai wakamboja mabhodha uchinda kunoodhayo Vanokupai mukoma. Tinenge tingori tese. kweukaita sei kunobhadharwa renti nemunhukadzi Kubatsirana. manje mari iyo ndikutoida iwe basimba iwe nakaisimba muri kuona ava vanozvitira vari kunziva mari yacho handiri kuya mangwana Hongu. Amangwana inouya. Mari yenyu inouya. zuva risavira mari yese chakuita Zvakanaka. right Tikanganisa. zvino manje imi basimba taura uchitaurirana pano
toita ndoda kuti mushare nzira dzamoda mbiri panzwa ndichakuudzai muri kuziva ndikuziva mukoma taura ndakatevera nhasi imbi dzenyaya dzirikwatamba dziri kubuda pashi kana kuti maisimba ari kunga chikuzve mukadzi wangu ndari kumusha handina ari kundibikira muno handina ari kundiwachira muno ndoda kutaura nachiwa vamwavo vondibetserawo muno klina muno mutarisa imba ine yakakura inoyi muri kuzviona iwe woti pamazuva pasvondo wotiwo mazuva maviri unogona kuklina uyati pano handiti kuti izvo zvikunakirei mamwe mazuva awo woita kusvagwa patime yako handiri kuzinzwa kana usingaitaura izvezvi pano handiti muri kundikumbira kana kuti handiti kukumbira ndikutaura panyaya yemari yangu yaunayo mwedzi yawandichakuzowa ni 3 months aiwa mukoma izvo zvakatonaka ende mukoma ndoshaika kutenda imwe inoziva mukoma ndandizifunga mani izvo ndikakudzaisei mukoma ndatifunga dzedu nedzangu nedzenyu dzipindirana ndandizifunga ndandichiti ndichakuudzai mukoma kuti nai mukoma madiwe kuti ndishandewo payamai wangu wabetserei mumba hazvina kana kutombotoipa mukoma hapana zvamunongodzukurira muchitadza kungo murume mukuru kutadza kuinda kumapisweka munyari makaita sei tinenge tukavharenti kukavharenti anofanira kubhadhira mari yerendi ini newe ndiyani akatonaka izvozvo ndinosore unasinganyari problem inini zvamataura izvo ndanditozifunga dendro yapera iyoyo vanokwanisa aiwa saka maisimba zvavakwamuri maisimba zvese zvavanenge vaida kuti maitire munovaitira handi muri zvino maisimba baba sekusada kushanda iwamunongovhumira zvese zviremurumeri murume hazvina kunyanyoshatawo amuzobvaoganizama kuti abetserawo aiwa baba vhero mukazvivhuma saka imi mezamangolapoporizana muno maivhero nyarirai kamangolapoporizana muno muka makuda kutozvidza zvandiri kutaura ini kuti hazviiti handiti taure enyu nenodhibani mvaira handichadi kuti vaizviite izvozvo ndakurisa nhumbi dzavo toda kuti muchavabetsera nei iri yekukurisa nhumbi dzavo ngadzibude vagara tahwa nekukumbirwa pano ngavasouti ngavashuga ngavawani kusvika musi wa30 chingokumbirwa vagara vabuda vabude ndakumbirwa ndanyanya maivhero nabavhero nemaikudi nyarirai zeinapedza nemikari ndiri kutaura namasimba nemaisimba maisimba muri kuti chii nazvo zvakanaka hazvo mana sakaudza sandoda zvese munoemisita muno handipuri kuzvinzwa muchiklina mubaiko zvino muno vapo vari kumusha muchiklina muchindiwachira musasei murume wenyu achabata achiklina aidhibanza pa handiti handizvo zvinotoita izvo tongodairira zvozochiklina vantu zvapera zvandinoda zvichakonzerei zvinoita maisimba ndo zvarongongwarira izvozvo wakatadzire kuzvifunga kare izvozvo ndakazvifunga kare maisimba asi mukoma ndavataurira njere dzangu nedzavo dzinofungirana dai dzaifungirana dai usina kuzvifunga panguva iyo right vamwe mose handichakudi muno ndadosati ava ndoda kuti kuti vashandi right tazviwa mukoma mari yangu iuyi maita basa imboona kuti tinga kana zvakawa matengedzei toda totenga isi chaidzo wanedzimba munoona right zvindoita iwe wati uri pashi uri pashero avandiri muno right iwe tira kushanda mangwana chachai totuchasei kuti akushanda kuchipinaita porunza umuke makuseni chao chai umuka makuseni handiti maturusi ari kugara ari kumaturusi izvere zvoklina panze ndozvandokutogona mamatononoka right saka chibuda iwe utoite panze ndauda kusara nawe muma taubuda unoshanda muno here budai zvemuitire kwenharo budai munoita basa handizvo zvatenderana ndakuramba here saka chibuda simba budai muendi mukoma ndakuenda chibuda simba moita basa sebasa munatikuarendoti vachikomplena vachiti haisi kugona basa tinokonana mukabhaisa basa nemo munoitawo basa zvakanaka
right Maisimba andakurisira amandirisira zvakaita shoma ita basa kandakumisira ibva taurai aiwa kana matondigonera zveshuwa mari yacho ndafunga vatomboisoikwanisi nokuti mabasi vana kwavanoshanda ndi matondigonera ndakumisireka aiwa kana ii matondigonera singaiti ndokuti ndasingaiti zveshuwa zvakanaka andikona chimbereka kura aichokwadi yakakura zvese pese panongochida kuti urongedze kuita sepinda uchirongedza handiri kunzwa aichokwadi ndo basa rako iroro ndati zvese andikona mai pano pavapo asongosaeregei mubedroom macho aiwa kana ndachingobvunza pete aiwa no problem ikozo zvana maningiri zviri kundizadzira svina muno zvana zvinozadzira svina muno tavazozadzira svina mba vachakakobhura nemai vakeyo vachakakobhura mai vako sonondijera zvona ndati Maisimba ero nebasi andika ndapedzai Maichiremba baba uiko zvino chiwanya mukatarira dzave nguva iko zvino ndati ndichakagara mumba ndichakagara uchi ndichawana chikafu ndokuti ndidlewo monda makatengeiko zvauri kusuka zvaligwa achii chikafu chaidliwa pani zvadzagara dzinongosviba isina chunhu aiwa handisina chimbondiitira zvokuti ndidlewo ndakubikira ichii une zvekuita handidi kuita makuda kuzondijairira manje handida kujairwa manje handi ndinokubuka manje ndezvombobika vete zvombobika aiwa ndemunobika ndinozokuti dzitese ndemunobika makuzondigumbura ndiri kudzai makuzondigumbura handiti muri zvinzva indemunobika kuri pizza une zvokunoita muri mai zvokuti baba zvina nebasa rese unozvipindira pano ndobva kuti kutira ndobva kuti ndozvandisingadi ndozvandisingadi zvokuonana nomunhu kuendera mberi kuti wakuda kuzera pamunonetavakadzikana mukachikuta zvakanaka namera midzi aitandira midzi amuchatikurudisa udasadheni pano hakuna zvekuti uneshua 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 unapinda mvura so uneshua uneshua dero zvori kunditi udasadheni wakaita mvura sadhandikurinachitadhandikurinanya kwabira so ungadidira mvura so chokokana nacho mane nanotichidira mvura mai ngavatekiseni zama ubike chikafu togara saka ndogara nezhare kuni wodla iwe chete ndonotindira kuti akondidira mvura chindira chikafu chandiri kutaura ndibikiro chikafu kana hama dzako dzosakundira mvura so wakuti dzasitupetiwa hazvinei hazvo gara wakadaro ndinogara zvangu hazvinai hazvinai ndikuwazhara shu iwe Maichiremba ndivevai kana sambire ndigari shamwari pisi handirayo aitombwarisa kawangaombovingeine shamwari yangu ndipereketaongomira pamukova ndipereketaaavedee kungota wakaneka munhu anogwara kungosuruvara kwakanaka akutidzadzibamake indava zvinongamangu ndogara ndichingohwaka musindo ndikati komusindo weridziko chiko handizivi kuti ndingakusanangurira nchiti kuti unoziva inini zvandinoita ndoita zvekuita zvemaricho zvekuti chiremba anongouya akadhakwa ungavenge musina kana ufo musina kana chekumbobika apanoya chindisipa ndipesadzi nyaya yekaizvozvo chino chitukutuku seburire noriti ndoda kukuudza ndakonziwa ndikati regai ndisvike kuno izvo zvanotaura chino chitukutuku seburire nariti